tinomutenda Mwari wakanaka. Hanzi Mwari akanaka vakatipa VaMnangagwa uchi baba. I'm a one. Greetings, good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kanongo gara mgarwe pana pa dango kutenda nokumza badara rent. I thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right. Nyanda na yopana pa zombanye manje nyaya Prophet Passion Java. Vani kanyaga oga warutaura. Hanzi Mwari akanaka vakatipa VaMnangagwa. Saka tisingatambise nguva, tisingaite zvekunonoka zvekuti senga tijambire muclip tinzoti boy. But before tatapinda muclip, kana une namba za une business raunaro, namba dzangu ndo dziri kubuda apo pa screen apo. Kana uda kutengeserwa zvinhu, uda kushambadzirwa zvinhu, ndibate namba dzangu ndidzodzo anditika tokuitira kazheti kacho. But zvamanje nyaya ndokufamba nayo inyaya ya Prophet Passion Java. Prophet Passion wanga ari ku Night of Wonders. Aiwa kwakamanga baba. Kwakamanga chachiri chirungu. Saka kanomonzwa kuti zvamanje vari kuti chiya apa timbonzwa kuti how far. VaMnangagwa uchi baba. Tapira baba. Ona baba. Unaona dolala ona. Ungadokosa sasa. VaMnangagwa uchi umani. Aiwa zvimajine boy. Mwari wakanaka. Vakatipa VaMnangagwa. Vanoita zvakanaka. Sometimes right apa Passion Java wanga vari pa-airport handingamungoziva kuti airport yakaextendwa yakura yanaiswa yanaka. So ndozvaari kutaura apa kuti hanzi VaMnangagwa uchi baba. Mwari akanaka akatipa VaMnangagwa. Unogona kunge usingawafarire zvako, tinogona kunge tisingawafarire, asi the fact yekuti airport yakagadzirwa yakaita sei yakagadzirwa, saka sando kune development anditi. But pavanenge vapotsawo futi vakuru tinongotaura kuti hapa mapotsa apa mabhaisi apa pamagraft apafana tikudawo magraft. Ndati hatese toperere kuti ma-YouTubers panongodawo magraft madhara, but pamuri kusimbisa tikuita sei tikukupai sando. Rega tinzwe Passion kuti ari kuti chii. Sanogona kuenda kuchitumbiso kwete nekuti hatina magetsi. It's because kune mamaini mahombe ari kuvhurwa ari kuita gold zvichete kune established magetsi. Saka kana getsi raenda usati nyenyenye aiwa ziva kuti getsi roroka raenda kumaini kuchanobuditsa mabillions nekuti ipapo manje ndo pari kunetsa manje. Noti getsi roenda kumaini kurinobudisa mabillions omva watengera namota. Papo ndo pari kunetsa ipapa. Ndizvo zvangu mahonero angu ndikunasirizvo. But let me know what you think in comment section. Zviri kunzi kana magetsi aenda kuchitungwiza usacheme nekuti chii pane mamines mahombe ari kuvhurwa kunowaiko kuri kuenda sei kuri kushanda magetsi. But ndikutaura kuti tine maindastry ari pachitungwiza pakoni paipai tinongodawo kuti magraft afanira kuti timboenda kubasa mageto youth timbodaiso izvo ndoba tingochema napo zvedu ipapo. Hamenoti munozviona sei nati basa iri rekuswera yekurara wakagara uchingotsvaga tunyaya twekunyeba netwechokwadi nechichi uchimbotukana nevanhu mucomment section harisi graft. Panodawo graft yekuti ungoendawo pamuvheti tongonoti graft so kupera kwemwedzi uchipiwa mari yako hameno vakuru tiitirewo plan. So ndo maonero ake mukomana. Inini handite zvepolitics zvangu ndongotaurawo sezvazviri. Rega tinzwe kuti ari kupesa chiti chika vhidhiyo kake mukomana. Rodhi dzakanaka, mabuilding akanaka be. President vari kurowa nyika yeZimbabwe iri kubuda. Isusu mayouth ana Java tichipfeka boots 6 guda. Inobanazotsika baba, ndona. Manje panozoita problem yangu manje ndepekuti out of 100 mayouth eZANU-PF tinogona kuwana kana 2 mayouth ari kupfeka bhutsu dze-6,000 idzo dzaari kutaura Passion Java. The rest of us tiri kutsikirira ma-air force yedu zvedu ema$20. Vamwe vacho tiri kufamba nemanyatera, vamwe vacho hatitori na plan handiti.
but chinhu ichi ndechedu ichi tiri kuchivaka tese kana takachivaka tese, but hey, pamagraft ndingoramba ngondichichema angu pamagraft amenoti vamwe muri kudeika, but pamagraft apa tikaonawo magraft tinenge tabho tese handiti. So ndo vhidhio ranga ndauya naro kuti ndikuratidzei zviri kutaurwa naPassion Java kuti aiwa Mwari akanaka, vakatipa ani, vakatipa VaMnangagwa uyezve Mnangagwa huchi. So yeah, as for me, DJ Oli and the rest of the group behind the scene, garai muchiziva ende murambe muchizivisa tina handisi munhu weMDC, handisi munhu weCCC, handisi munhu weZanu PF. Inini I'm just here to report nyaya sezvadziri semaonero andichita sei andenge ndichidziita. Inini panenge pagonekwa ndinongotaura kuti apa pagonekwa, panenge pabhaizwa ndinongotaura kuti apa paita sei pabhaizwa apa, but chikuru ndechekuti month of February ngatidananei, handiti Valentine month. Ende noramba ndichichema kuti macomments enyu akomana musanyanyowanza zvinyadzi mukuzviwanza, ngatiregedze kudzikisa gejo handiti. So as for me, DJ Oli and the rest of the group behind the scene, dango kuti bye for now, tosangana muvidhio rikuita sei rikutera.